ED Mnangagwa regime knows it cannot shoot people in front of regional leaders. Neanda radio iri kubuda ichitaura achipiri mushe murezimbabwe toona kuti aiwa vakomana vonzi mukaramba muri courageous aiwa government yaED Mnangagwa the Republic Police and the riot hapana paingamboya ichishuta vanhu sambira mashoko abuda soninga kwaitiwa mune handa ndotibva subscribe like utina on the bell icon chipina onyora vachiti if ordinary Zimbabweans are to be courageous enough to peacefully demonstrate during the summit, there is no way the regime can resort to its usual heavy-handedness. There is no way the most harrowing events of August 2018 and January 2019, whereby dozens of protesters were gunned down in cold blood on the streets of Harare, can ever be repeated in full view of the world media and the regional leaders. So the pain is to nip all potential demonstrations, no matter how peaceful, in the bud, or at least also instilling fear in the population. Ndo mashoko ari kubuda panapa achitogwa muneanda radio vachiti aiwa zvinhu zvakaitika muna 2018 nemuna 2019 yes zvakaitika mumastreets eHarare, but now we are talking of in front of macameras at the whole world kuti aiwa maregional leaders aripo vachiona panapa nehanda iri kueja vanhu kuti mukaramba muri courageous pane machances ekuti munokwanisa kusashutiwa kana kusatitwa zviri violent, but tichita threats ari kuisiwa nemaminista vanakazembekazembe nemutungamiri wenyika vanhu vakutya manje vakutoona kuti aiwa izvi zvikatimbosiyana nazvo ame chipotudzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro penhau iyi. Kana mukomenti section medu musaona kusubscribe kulike, on the bell.